Amen. Tinokugamuchirai mese nhasi musi weThursday kudai. Tinokudai nokukufarirai zvakanyanya muzita raJesu. Amen. Nhasi tirikutaurawo nyaya yedu iri kuwanikwa kuna 2 Samuel chapter 14 verse 28. I think togona kutongoverenga zvedu, asi pandiri kunyanya kuda pa32 panoti Absalomu akapindura Joabhu akati, tarirai, ndakatuma shoko kwauri ndichiti, uya pano ndikutume kuna mambo, unoti ndakabvirei Geshuri. Ndopandinyanyo kuda musoro shoko wangu unoti zvoni, ndakabvirei Geshuri. Amen. Gai tingotaura nokubatsirana vadikani kuti izvoni Absalomu pini zvaangaita zvazvaitika kumashure uko, vanoverenga vanotoziva nyaya yachona yese. Saka ndobva azotiza aenda kunyika inonzi Geshuri, kwakanogara ikoko. Agara ikoko ndobva Joab aifamba naKing David, ndobva azotaura nemumwe mukadziwo, ndobva vataura nyaya dzavo, ndobva vaita kuti vanotora Joab kwaaigara ikoko, ndobva auya kuJerusarema kwakuna baba vake. Saka auya akasvogadzikwa kwakagara 2 years aripo. Iye aifunga kuti pamwe ndichazongonzi mukomana chiuya udi uone baba vako, but hazvina kuita saizvozvo. Akagara ndofunga mwedzi wokutanga, wechi2, wechi3, kusvika 2 years dzese akangogara, haana kuona mambo. Aitongonzwa kuti mambo wapfurwa, pamwe aitongonzwawo mota dzavo, but aitongonzwawo mabhiza avo, achingonzwa saka ndichadanwa rini. Ndopaakazofunga ari ega. So ini ndingotofunga hangu kuti hangu akagara pasi akati, saka vakandibvisire kwandaita zvinhu zvangu, hapana aindibvunza zvandada kuita ndichiita, vakandibvisire ikoko. Ndobva azoti ndoita sei manje. Ndobva atuma nhume kuti Joab uya kuno, haangauyi, kechi2 kechi3, saka ndoita sei. Ndobva akazotora varanda vake, ndobva vaenda kwakunopisa munda wanga uri padhuze naiye Joab, munda waJoab, munda waAbsalomu wanga uri padhuze newaJoab. Ndobva watsva, ndobva Joab auya manje. Saka chakaita kuti auye kupiswa kwemunda wake, ndobva azouya. Zvikanzi munda wangu wapisirwei? Zvika ndakatuma nhume ngani ndichiti uya kuno. Nyaya ndinoda kuudza ndeyekuti ndakabvirei kwandaiva uku, makanditorerei chii kwandaiva kundiisa pano ndisingawone mambo vacho. Saka akarwadziwa. Chimwe chakangondichalenjawo ndechekuti uyu Absalomu aizviziva kuti Joab uyu murume wehondo, baba vake ndewehondo futi. Saka iye haana kutya zvese izvozvo, akati hazvindibatsiri, makandibvisirei kwandaiva. Dai makandirega ndiriko ndichiita zvandaita, ndichibika hwavo hwangu, ndichiita zvandinongoita zvese ndiriko, makanditorerei chii? Mandiunza munomu, makundisiya ndakadaro ndisingawoni baba. Akarwadziwa, ndobva munda wacho. Saka ndizvo ndinombotaura ini kuti kumukristu mwana akatengwa neropa raJesu pamuchinjikwa, wakabva kunyika uko kumashavi, ngozi, kuwi, wongouya muchechi wogara futi, hauna zvokuita, wakavingei? Imbova neshungu kuti ndakabvirei kwandaiva uko, makandiparidza ndikauya zveshuwa muno muchechi, asi ndangogara. Haumbonzwi kuti Mwari vafambawo nekusaidhi uko, haunzwi kana mhepo yacho, kana masvosvo chaiko, hapana chounonzwa, wakangogara bedzi. Iva neshungu dzakaitwa naJoab naAbsalomu. Akati hazviti izvozvo, makandibvisirei? Dai makandisiya ndiriko kwandaiva uko, makanditorerei mukandiunza munomu? Ndoda kuona chiso chababa vangu, anga asingachioni. Unoziva pane zvimwe zvinoita kuti izvonika kuvarairwa, so kungonzwa kugutsikana nezvinhu zvisipo, ipo pasina kana chiripo. Ivawo neshungu, mukristu ngaabate zvinoita vamwe muchechi. Usa kuna mwana vakwira nokudzika vachiklina muchechi, maasha wati, iwe wakangoti gobezi pabhenji, hapana kana chito. Wakavingei muno kana usina kana wancho unombonzwa kuti ikai doko variwo ndimhanye ndichiita ichi. Usa kuna vamwe vanoita. So zvinoitwa naMwari zvakasiyana nevanhu. Mwari vane dzimwe zvokutoti ndichazokuitira kana wagona kutsvaira mumba mangu, ndichazokuitira kana wagona kuitawo asharing, ndichagona kuita kana wagonawo kunoimba, ndichagonawo kana wagonawo kuenda kuma-all night, ndipo ndichakuitira. Saka iwe unongo wangogara bedzi, zvimwe zvese zvinoitwa nevamwe wangoti go. Saka vakavingeiko mai ava?
kuya kuzongovata muchechi makadii kuvata kwamamuri kuya kuzovatira muchechi vamwe vachinata vachikwira nokudzika vachiita tuno vachibvisa zvegumi vachibvisa maofari iwo wakangokuti gobesi wofunga kuti Mwari ungavaona still sei. Joab Absalom akamhanya akatoti kana vakandaenda munopisa munda gozi ndaneta nokungogara ndisingawone baba vangu mutangautsve. Amen. Ndobva munda watsva ndobva Joab auya manje zvikanzi ko munda zvikanzi ndakakudana kangani akatomboita patience dze2 years dzese akangoti zi asingaoni baba vake vakamuzvaka. Tina baba vedu vanhu pamusoro pezuva vanhu vatinodawo kumbowana nguva dzokutaura navo uchimboti kana zvako vakuitira womboona times dzokutoti kudenga kuna Mwari ndakanga ndichinamatira chakati nechakati Mwari vakandiitira. Ndozvinodiwa nemukristu kwete kungogara bedzi go ndiye munhu iye anozotanga kuti musikanzwa wake bhozi haana chaMwari chaakaona anenge angogara chete. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha tive neshungu nehasha dzokuti ndinoupisa bedzi. Zvimwe zvacho pane zvimwe zvinhu zvako zvaunenge uinazvo nokuti Mwari havasanganiswi. Kana uine zvimwe zvinhu zvako zvauinazvo havapindirani izvozvo. Saka kana uchiona kuti pane chimwe chinhu changu chisina kumira zvakanaka ngachitsve pisa mudikani chipise itoke chacho unofunga kuti ndinofunga hachina basa ichi pamberi paMwari chechitione basa chipise kuti usangane nani naMwari uone chiso chaMwari nokuti kwatakabva uku kwakuine zvese ndobva tazvisiya takuda kuenda kumba kwaMwari tonogara futi tisingavaoni tonogara futi tisingasangani navo tonogara futi tisinganzwa kutaura kwavo tonogara futi vasingambokutiwo itawo zvakati hauna because hauna kana hautauri navo saka hapana chounonzwa nechavo. Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani tivewo neshungu dzakaitwa naAbsalomu akati zvoni makandibvisirei kwandaiva makanditorerei kuza uyu ndovona ndipo akatanga kupepuka manje Joab kuti asi izvi shuwa nai 2 years dzese kuindakandabatwawo nei kuindakandaita dai ndakanga zvichona muda wangu watsva akatozvibvunza ega kuti hazvishuwa ndakakanganisa iye azvo aita nehasha kuti makandibvisirei. Ndo zvinoda mukristu izvozvo kuti ndakabvirei kwandaimbowa uku ndouya munomba maMwari handina kana choumwari chandinoona kana one iva neshungu idzodzo dzokuti kana gore inoda kukuona iwo Mwari ikainimbodaiwo daiwo pane umwe musikana kuti chekwedu aiklina matoilets moziva matoilets pane vanhu vakawanda aiklina akatowanikwa namufundisi akapisa munda kuti munda ngautsve vanowanikwa nemafundisi ndo vakaita sei ndikutozvida wenini ndobva munda watsva ndobva atowanikwa namufundisi maimufundisi izvozvo. Saka ngatibatei tikabata chino chikaramba ita futi pane chimwe ukabata futi enda kunonamata zvikaramba ita futi zvimwe kusvikira zvaita indoda kungoti Absalomu haana kungotanga nongunopisa munda bedzi pane zvaitomboita zvaita kuti wachitomboita kunopira muti afunga pamwe ndingaonawo baba vangu pachimbokutomba matombo ati ndingavaonawo akona zvichiramba kusvika azofunga kuti saka ndoita sei manje kugeshura chadzokera zvichaiti ndoda kuramba ndichienda kumberi ndopakazofunga kunopisa munhu. Saka zvese izvozvo ita zvinoda kuitwa mudikani zvinoda kuitwa ita zvawangofunga kuti ikaimbodai mazuva ano ndoitawo ndodai kusvika wasangana nawo unosangana nawo chete. Absalomu akaona baba vake 2 years dzese asingavaoni achingonzwa kuti vapfuura nokuku vaenda nokuku vaenda kumeeting vadzoka vadai 2 years dzese kusvika azoti no hazvichaiti Geshuri handidzokere baba vangu da kutovaona ndoita sei ndobva apisa munda ndobva aona baba vake. Saka ndizvo zvatinongoda kukurudzirana vadikani tese ko tine zvatinonge tichidawo tichishowawo nguva dzedu dzareba ngatibate ngatichinjei zvataimboita kana waimbomukaka 1 mukaka 2 kana zvikaramba imboendawo chechinobata ikoko uchididi zvimwe zvaunofunga zvaunoita zvisina kunaka ngazvitsve zvipise ngazvitsve kuti Mwari wedu watiwanirewo nyasha tizopupura kuna chinhu chakanaka sokupupura kuti zvamunoona ndakadai ndakaitirwa zvakadi zvazvanenguva yakadai so asi pandakazongodai so Mwari vakazongondiwanira nyasha zvikadai pano kuti wotongofa zvakadaro zviti ukati wotongobuda kuti ndakutodzoka kwandaimbova kwete tinoramba tichienda mberi Mwari wedu achitiwanirawo nyasha. Toda kusvikawo handisi kana vashamwari dzangu paine zvavanodawo kuwedzera pane zvatati tingobatsirana. Kana pasina gaitinamati tichingotendawo Mwari manherano. Tinokutendai Mwari vakatendeka nokururama
Tinokuvonga Mwari wamasimba ose, muridzi weupenyu. Tinonamata Mwari vekudenga, tinodawo mwoyo sewaAbhusaromu akasvika paakahwadziwa kuti ndakabvirei kwandaimbova kune zvinhu zvandaita pasina anondibvunza. Baba vangu ndazouya kuno kuJerusarema nokugara ndisingawone baba. Akava neshungu, akapisa munda wakanga uri padhuze naye, akazokwanisa kuona baba. Kana nesuwo varanda venyu Mwari wangu, kana nesuwo vana venyu Jehovha, todawo kukuonai Mwari vekudenga, todawo kunzwawo muchitaura mukati meupenyu hwedu, todawo kunzwawo muchishumira mukati meupenyu hwedu, todawo kunzwawo muchitituma basa mukati meupenyu hwedu. Baba, ndanamata kune mimega makatendeka. Takasiya zvinoitwa nevamwe Mwari, takasiya zvinobatwa nevamwe Mwari. Vamwe vanofara baba vangu, asi isu takazvisiya tikauya kwamuri kuti tikuonei. Toda kukuonaiwo Mwari, toda kukuonai Jehovha. Hatina kuuya kuzongogara mumba menyu, asi kuti tionewo chiso chenyu. Baba, ndinoziva munotiitira mutsvene. Ndikunyengetera nevari kunze uko Mwari vari kutiona kuti ngavave neshungu, ngavave neshungu pamwoyo, vanzi waonewo tionewo Mwari. Baba, ndakunamata inokutenda inokuti munogona, hakuna chomunokundikana Jehovha. Muri Mwari vedu vakatinakira. Ndanamata manherano, munhu wese Mwari wangu ngave neshungu, ngave neshungu, ngave neshungu. Tikuonei mazvita enyu baba vedu, muzita nemuropa ramambo vedu Jesu anoshamisa. Amen. Dangotendawo nhengo yatatiinayo. Mwari vedu vachitiwanirawo nyasha, ngative neshungu kwatinenge tiri ikoko. Tingodawo kuonawo kunaka kwaMwari, tingoonawo kugona kwaMwari, tigozowanawo tichipupura tichiti Mwari vakatiitirawo zvakati nenguva yakati. Tizoonanawo futi next week kana Jesu vedu vasina kudzoka. Amen. Bye bye. Amen.